Pamusoro vairova nemagolf stick musoro. Okay. Akatopwanyika. Vaimupisa negaslight sanitizer. Boston akabva atanga kubuda uropi mukanwa nemunzeve. Ndakazomuchikora mutsiva. Akakuvara maoko, tsinga idzi dzanga dzakachekwa, then netsinga dzekumakumbo dzanga dzakachekwa. Ona mbabvi. Ndoro ndo mbabvi yangu yakabuda. Nditori ndakafa kuti mufano yakafa. Izvo zvarasikirwa hatichamwana futi muna Rose Boston. Ndikurwadziwa naBoston inini, handifunga kuti Boston tichamuwana futi. Handifunga kuti mwana waBoston achakuziva baba inini. Muka mwana kumana muka. Iwe haufe ngehuku. Kuropa kuropa. Yes, amuri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHot Simpsons apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kwandiri kuita tiri panonzi paOso, nzvimbo inowanikwa kuchitungiza kunonzi kuUnity L extension kwaitika chitiko chinorwadza nekukashikamaza. Apa mukomana wechidiki anonzi yeBoston Chivayo ane makore 28 ekuberekwa apondwa akatsemurwa musoro nekupiswa nhengo. Vatauriri vataura zvakawanda zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka ngatinzwe malocal residents nevehukama vachitaura kuti chitiko ichi chakafamba sei. Ngatinzwe vashara. Pana wayamba na Boston iko. Mbana wangu kuti netu tsapana ayi maize mko. Munzori mko. Ona mbabvi. Ndo mbabvi yangu yakabuda. Shame. Wachigumba pa magreen drop. Wanga kaonda hapa ne. Ndo mbabvi yabo. Nditori ndakafa kuti mfano yakafa. Munzori mko. Nditori ndakataka kufa. Mfano asina utozofa. Ndatotamana imba na Boston. Zvinorwadza mbabvi yakabuda. Balatora nafura tuke. Balatora ni kwati mfana Boston. Masaka yakatoshoka kamba. Mbabvi mbomaka. Yakaita kutora x-ray. Munzwa. Mbabvi anzi yakaita crack. Babu imona ndi babu yakabuda ipo. Zvasiyana noko. Saka tichitarisa vakashandisa chi vakakuwa. Andisiziva kuti vakandorwa nechi apa. Andisiziva kuti vakandorwa nechi. Alright, but vaikurovere veikuti mapara ipi. Anzi kushungurudza mukadzi. Mukadzi ndo wangu inini ndonzi kushungurudza mukadzi vachipa mukadzi wangu inini. Saka zvimupame vanhu ndo zvavaku. Ndo vaitozvipindira uchitonga nyaya dzimba mako. Mungarondedzerwa zvimwe zvitiko zvavaita vachishungurudza vanhu vemunharaunda vakomana ava. Vaitoshungurudza kana chero vabereki futi vaitoshungurudza. Tichitarisa tikuona kuti vagari vemunharaunda muno havana mufaro pamusaka pevakomana ava. Iyambiro ipi yamungadi kupa mhongi dzakadai so todzidzosa iri back in the community. Azviite vangatogara zvavo ikoko. Pamakazvinzwa kuti Boston ashaya makapira sei? Ndakanzwa kurwadziwa mukoma. Ndakanzwa kurwadziwa noti ndinofana kutofa kuti ndofana uyafiwa. Ndinofana kutofa pakazosheka Boston. Kuti vakatoponda inini wana. Kumana ino kuro kudzimanheru. 9 dzemanheru. Pama green shop ave vakawanda. Saka apana hamuna kushayawo zvakare here zvinhu zvamwe munazvo foni dzenyu kana mari apana zvavakutorera. Mari ndakaishaya. Machina ndakapfeka wakandibvisa. Mari yanga iri $60 yandinayo wakanditorera. Neboots. Dzakatosara futi ko magreen shop wacho. Makaita hembe yabvaruka. Oh shame. Makaita police report mukoma pachitiko chinorwadza ichi. Police report ndakaita. But yes, but police yakambouya here ichiona kuti zvaitikira papi sekurondedzera kwa memaita. Havana kuya. Zvakaitika rini zvinji? Zvakaitika mwezi wa muna December. Muna December. Nanasi polisi isati yauya. Haina kuya. So chikumbiro takatarisa kune vemutemo takatarisa kushungurudza kuri kuita vanhu ava munhu zvakare pachitiko maripoti vasingauya chikumbiro chipi chamungadi kuita kune vakuru vemutemo? Kuna vamwe vakuru vemutemo wetu adefenda futi vanhu inini ndinoitwa Tadiwana Chikutukutu. Vazhinji zvavanondiziva nechinzi Touchman. So ndingangoti musi wa19 Manheru ndakapedza basa rangu ndichienda kunoona musikana wangu around pabasa pangu ndingangoti 15 meters kubva pabasa pangu. So pandakasvika ndakangoita 5 minutes ndiri mumba ndinotora bhaketi rekugeza. Ndobva mapinda vanhu vakasvika vachitanzi toda kumurume wepanapa
arwisana nemukadzi umwe wedu masikati chichichi. Vachidaro ndichita handisi kuziva kuti munhu aenda kupi. Vakabva vandibuditsa vakandibata nemadokusi mumusoro mangu vachindirova zvakaomarara nemusikana wangu. Then vakanditakura vachiita zvokundizvuzvurudza vachindibuditsa mumba. Chinangoti 10 meters kuenda panze. Vavatanga kundirova parodhi pane mota dzanga dziripo. So ndakaita zvokuma 30 minutes nearly 1 hour ndichirova nemusikana wangu. Ndakatyorwa zino, ndakakuwadzwa musana zvakaomarara. Then vakanditorera mari yandakandinayo mupocket yaisvika zvokuma $30 nefoni yangu. Musikana wangu akatorerwa futi foni. Musikana wangu akarohwa. I think anga ari pregnant, but now was pregnant. Oh, shame. Tiri kurova kudaro pane mukomana akazosvika nevamwe vake anonzi Boston Saitibari. Achisvika akabvunza kuti ko mukomana muri kumuroverei sekuti vanondiziva ndaitandara nawo pabasa pangu apa pababa pamasikati. Vachingondibvunza kudaro akanzi iwewe ndiwani, vachiti ndinonzi Boston. Ndopa vakatanga kumurova vachidhonza navakomana vanga ainawo. Vakomana abva vatanga kurohwa zvakaomarara tichirova pamwe chete. Vaishandisa magolf stick nemasimbi nemiti, zvese zvavaingokuwana zvinokwanisa kushandisika vaishandisa. Then nguva iyoyo vakazotanga kutorera munhu wese zvanga ainazvo. Mahood jacket atatinawo takabvisirwa, vamwe vangu vese vakabviswa hembe. Tikarohwa zvisikaite kusvikira around kuma 2 ndo pavakazoti dismissa vachiti chiendai, but Boston vakazosara naye vachimurova vakaenda naye kumba kwavo uko. Tichitarisa vanhu havanga vari vangari? Vanhu vaisvika around 20 to 25. Mataura zvakare nyaya yandirwadza mati musikana wenyu akanga ari pregnant but akatoluza. Ari kunzwa sei pari zvino takatarisa kurohwa kwakaitwa? Now ave nani, but hatina kukwanisa kurapa, hatina kana kuwana rubatsiro. Ini chero zino rangu rakatosara rakadaro, rakangobva 1 piece rakatsvoka yacho, but rimwe side dress hatina kuzombopera rapora. Dzakanga dziri nguwai pakaitika zvinhu izvi? Zvakatanga around 9:30 to 10. Okay, alright. So chinangwa chavaikuroverai chakanga chiri chini? Ndakanyatsa kuishaya mhosva yangu payanga iri. Vaingoti hanzi tiudze kuti murume weapa ari. Vachibvunza ari ani? Murume wemhomzi yanga yarwisana neimwe mhomzi masikati uku. Alright, okay. Anogara apa. Alright. Saka ndainzi tiudze kuti ari. Alright. Handisi kuziva because ndatobva kuvhara kubasa kwangu. Handingazive nyaya dzese dzaitika kumaraini kana ndiri kubasa kwangu. Mushure mekunge Boston asvika, mungarangarira here mashoko aakataura vasati vatanga kumurova? Boston akadedzera akati, Tatman, une zvauri kuziva here panhau yemunhu ari kubvunza kuti aripi? Ndikati handina zvandiri kuziva. Akati asi tomuziva asikakanganise. Akabvunza kunzi iwewe ndiwani? Akati ndinonzi Boston. Akati asi ngewe Boston tiri kutokunda iwewe uya kuno kwawatanga kumurisa. Ndonguva vakatanga kumurova iwewe. But tichitarisa akanga atadzei pakuzoti ndikuunzwisa zvikuru kuti haasiri munhu wavaitsvaga. Anga asina mhosva yanga akanganisa. Saka okay, tichitarisa vaiva vari magarages here vakanga vainawo before kana kuti because takatarisa nyaya yachona? Apa zvemagarages before hazvina kutaurwa. Vakangomutora asina mhosva. Alright. Vatanga kumurova, mungatsanangura muri muZimbabwe pavakatanga kumurova. Nyatsotsanangura yenyu kuti chichakaita Boston haana kubvunzwa here, tsanangura yenyu muri Zimbabwe yakachireva. Akatobvunza akati ko mhosva yangu yamakundirovera iyo ndeyei? Vana kunyatsa kubuditsa chokwadi kuti tiri kuroverei. Vakazinge vakupuritena kuti vaona kuti vakuwadza munhu, vanga vakupuritena kuti hanzi iwewe une mhosva dzako dzemagirazi nestaff chichi unofamba usiku muchibira vanhu unoita sei sei. But hazvanga zvisiri izvo. Hazvisizvo zvavangatenge vatanga kumutorera kuti ndo zvavakaita. Saka takatarisa vachimurova paya, vaimurova nei? Vaimurova paya? Vaimurova nemagolf stick, vaimurova musoro, handina mwiri wese. Havana pavaisiya, vairova mwiri wese. Okay, mukomana Boston haana kushedzero here help kana kuti muri kundiroverei? Aitaura achiti mashoko amuchiri kurangana kati? Aitodedzera achiti ko muri kundiroverei, hamundizivi here ndini Boston Chivayo. Akanzi toda kuri raba zita iroro rekuti Boston Chivayo ndoratoda kurapa iwewe. Wewe unoti hanzi Boston Chivayo kumaraini uchinyepera vanhu, iwewe uchizviita monya mumaraini. Akatodedzera zvinhu zvakawanda but haana kukwanisa kumunzwisisa. Kuona zvikuru kuno mune baudu munhu akangoshedzerwa anonzi angavamba kana munhu ashedzerwa munhu ari for help vanhu vanobuda
Maloko residents havana kubuda here pachiitiko ichi. Havana kubuda because vanovaziva vanhu ivavo kuti vanoponda vanhu ndozvavari. So vanhu vanotya. Tinoziva ipapo ndana Neva nana Twin ana matwins ndo vatinonyanya kuziva vanhu vanoita izvozvo nevamwe vavo vanozouyawo navo. Zvinorwadza. So tingatoti chikwata chematsotsi chinai vari kufamba vachirobha vanhu. Exactly. Zvinorwadza izvo. Right, mungatsanangurawo muri yeZimbabwe kuti mushure mekunge vapedza kumurova izvi zvakazofamba sei? Mushure mapedza kumurova isusu takazenge tadhisimiswa patakapedza kurohwa iye akazosara naye. Zvakazoitika kumberi vakazosara naye vakomana vemurova. Alright. Police mungaita ruzivo kuti yakazosvika dziri nguva iwo kana pakazoera ambulance takatati. Polisi paitonzi panga pane mota yepolisi yanga yakamira apa nguva iyoyo tanga tichirohwa. Polisi yakanga itoripo. Polisi yanga itoripo. Havana here kunzwa ruzha. Tinoziva zvikuru kana munhu achirohwa anogona kuchema. Havana kunzwa here ruzha zvaitika nekurohwa kwaita. Ruzha rwakazviwa even nevanhu vekumaraini but takataurwa mashoko ekuti vanenge vanga vabhadharwa mari. Tabva ipapo vaenda akazoendeswa kupi vaabviswa ipo paangarwe ipapo. Akazoendeswa kuchipatara. Alright. But vasati vaenda kuchipatara vanenge vakatanga kunoita police report vachimangara jacket remunhu avanga vaponda but vanga vachithreatena. Alright, police report yavaita yakanga iri yei iye munhu akanga kwapi? Yanga iri yekuona kuti munhu akuwara afa uye tamurovera pasina musha. Alright. Mushure mezvo polisi ichiona zvishuwa kuti vanhu avaita police report vari kumangarira munhu akakuwara vakadii? Vakakwanisa kutora side revanhu vanga vanhu vaitomuponda vacho tani kuti vakurumidze kuona munhu apondwa vachiti hanzi uyu ndiye monji asi munhu achokuwara zvekusvikira pakutofa. Vacho vaiponda ndo vaitoripota. Polisi yakazvambirawo seizvo zvakatopinda tokiti remunhu akapondwa vakatoti zvisho ndiani mozvo. Zvakatoitika. Muchinzwa kuti ndo maitikiro azvakaita makafila sei mumwoyo menyu? Tinoimba zvikuru muri Savira ngome muri Savira waposa. Andikunyeperi ndakarwadziwa mukoma wangu zvekuti inini hazvina kunyanya kuzondishamisa sitere because view yandakaona panguva yacho yatairohwa handina kumboona picture yekuti achararama kudai. Ndandato confused because even kana eyesight haunenge usisaona. Ndakaita ndofunga madays zvichinonoka kuti ndizvigamuchira. So tichitarisa vakanyanya mukuvadza pai chaipo chaipo? Musoro nematesticles nemusana. Alright, mumusoro umo pakakwara zvakadii mumusoro? Musoro vairohwa nemagolf stick musoro. I think so but ndo yanga yakanyanya kuaffect. Alright. Saka havana kutsemuka kusika here? Obviously akatopwanyika kutsemuka kutori naye. Akatopwanyika. Zvinorwadza mukoma. So mataura zvakare kuti vakamurova kumatesticles zvezvakamira sei? Vaimupisa negaslight neteza. Saka vamupisa kudaro condition yacho zvakazopedzera zvakamira sei zvakazopedzera zvadii? Haana kuzombobvira amuka kana kubvira ataura kudai ipapo. Right mukoma. Makaendawo here kunoita police report? Ndakaenda ndikanoita police report. Okay. Then zvafamba sei? Tanga takungodeedzwa kuti chatisina kuita kurapa. Tichideedza tichienda kumastatement tichinotaurawo zvakaitika. Alright. But ndonovimba zvikuru vanhu avo munotovazisa. Makavadomawo here zvekuti polisi yakamboita here follow up yemuniti? Vakambouya navo vamwe vacho vachibvunza kuti ava munovaziya here. Tovaziya. Mapromisirwo ataitwa kuti mukaita mapolice report tinokuuraya. Right, vaitopa mathreats akadaro kuti? Vaitopa mathreats akadaro katiri kuti munotama kumaraini. Saka achide kuti vabude. Vanotiuraya already. Kwati tichigara kunoku. Dzimba dzedu idzi vanotiziya kwatinogara vanotisvikira. Vakaita zvavanoda nesu because zvaitoitika kubva kudhara. Futi makamhangara nyaya dzakaita seidzi. Vakadzoka. Vaitorohwa futi vamwe vanhu vachiremara vamwe vachifa. Vanhu vazhinji vari kurwadziwa chaizvo. Ende vazhinji vari kufara nekubatwa kwavo. Because vaitoshungudzikanawo nazvo. Vazhinji vari kutonoitawo maripoti avo izvezvi. Avaimboitirwa kudhara. Vanhu vaitotya kuti varipote. Pamberi wakaita zvinhu wazvinji ndakarwa neconfusion pazvezveutano because ndakatongoonekwa ndichipa kubukasi yangu. Ndakadenswa navakomana vandibvunza kuti kubva kupi chichi ndikavaudza kwandaibva. Ende ipapo vabva vanditi saka iwe munhu waonai uri kufambira naye ndati akutiperekedzawo. Vanditi unomuziya ndati ndinomuziya kwandakakurira saka kuniperekedza kudhinga tichingoti vanhu
Saka ipapo manje ndabva nangopurikiwa nakomrade vaisviti comrade provincial neva wati wati vakandinanga blow ziso mumwe wacho nabva ndirova kuraiti nebhodhoro ndakuti ndanga tachibvubvina mapate gofu. Saka ibva ipapo chiti pane vamufana vakazongobuda vamira apapo vaingona yangu iti vavo vakasangochema nekutasisi vazongoti amonya musiya chienda vakazongosiwa pana paya. Tichitarisa dzechinge dziri nguva pakaitika chitwa ichi kumapast 9 dzemanheru. Alright, maifamba nani panguva iyi? Apa papa ndina mwana anonzi Kamba. Alright, then Boston yanga aripo but yanga kusakudzukira anga rapana kaseko. Alright, vapedza kukurovai toda kuziva kuti Boston akazopinda papi kuti arowe zvakare murongedzera mhuri yeZimbabwe zviitiko zvacho chisi chakaita. Boston akazopinda achizotaisa vafesi evanhu vairohwa apa pana Nefa achivazona kuti aiwa vafana avasimba apa kanotizva vari kutaura arikutona vafana vemuloka kuti avamboiti majiro avo. Alright, saka takatarisa mushure mekunge atarisa mafesi akabva aona zvesho kuti aiwa ava vanhu avasimba apa vairova ava vakazoita sei? Vakabva kuti tatokumamisa kuti wataka kutomurova pane tsvimbo yanga nayo iyoyo imwe yakasanganiswa shamu ichichi yakatondirova nomusana tsvimbo iyo yakatobaya. Right, vakatanga kurova Boston netsvimbo yanga inayo ndo yakazotanga twa shamu iyoyo because tumwe twacho twaitarwa nato twairwa tuchidembuka saka iyo yenge isingadembuka yakasimba. Zvakatora nguva yakareba sei vachimurova? Pandakaenda kumapurisa ndichona kuti ndakanzwa mukomana iye anonzi Boston azowiwa naye kuma3 dzemakuseni akusataura tichakadzoka karara pemba chuma nenhunzi saka tanga tisachina neweight akarareba. Mungataurirawo mhuri yeZimbabwe yateerera panguva ine kuti kumurova vakamurova vaimurova pari? Hanzi vaimurova kwese kwese ya vachimupisa kuzasi nemalaita vachimugwina vachizomucheka tsinga dzemaoko kumucheka tsinga dzemaoko ya but vainza kucheka tsinga idzi vafana vakazocheka and then Neva ainzi akazomutyora mutsipa mufana uya anonzi mutwini yakazomupedzisa kumutyora mutsipa. Saka kumutyora mutsipa uku vakashandisa chii? Vakanyatsosvonisa sei? Anzi vakashandisa maoko chai mataura vari kuita fana kuti vashandisa maoko. Saka vakomana vari kutotaura kuti vakutaura izvo vakutaura vega ndo zvatakaita because pakauya vakatotaura vega iyo kwete kuti vari kuita zvokunzwa vakutaura vega zvavakaita. Zvinorodza mukoma vamwe vatauriri vari kutaura kuti Boston akatoonekwa brain dzenge dzichibuda. Ungataura mhuri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei? Zvibheni chokwadi because paipo pandikutaura pandakasvika kumapurisa ndozvavakatotaura izvo yanga kubuda zvinhu zvisa mukanwa mumino nekumashure taibuda zvinhu zvisa. Ndinoitwa naMatrey Chipambo. Boston anga ari sekuru vangu taitogara tese panapa. So mafambisiro akazoitika nyaya iyi yekuti azosvika pakuponza iyi. Akati ari panapa obva abuda achienda kumashops kwaOso. Asvika kwaOso ukuku akabuda panapa ari 1 obva aenda ari 1 asi paakazosvika ikoko obva asvika chinzi paOso shamwari yake iri kurohwa paOso. Zvadaro ndipo paakabva anzi kwewo uri kuda kubvunza kuti ari kurohwa ndiani, ndiwe ani iwewe? Ndipo paakabva atanga kurohwa achibva kwaOso ikoko kusvikira vauya naye kunokumba. Vauya naye kumba kunokobva vamupinza mumba achida kutraya kuti azvibatsire kuti asarwe navo. Vadaro vobva vasvika mumba vobva vatora tsvimbo dzanga dziri mumba vobva vatanga kumurova. Vatanga kumurova kudaro abva ada kutraya kutiza achibuda panze pegedhi. Saka panze pegedhi panga pakamira vamwe vanhu vanga varipo. Vobva vasvika vobva vatadza kumubata vobva anopinda pamwe pamba paopposite. Abva asvika achinopinda pasi pemubhedha. Apinda pasi pemubhedha kudaro kuti achibuda anga asingachakwanisi nekuti anga asisina simba ari pasi pemubhedha. Asi paakazobuditswa nababa vanogara ipapo kwanga aenda anga asisina hembe. Adaro vobva vamubata futi vobva vatanga kumudhonza vachienda naye kwaOso vachimudhonza asina kupfeka akadaro. Saka akazonopfekedzwa hembe kwaOso kuti vachienda naye kupolisi kwaMakoni. Anga akakuvara maoko, tsinga idzi dzanga dzakachekwa then netsinga dzekumakumbo dzanga dzakachekwa. Ndakamira panapa inini Boston muzukuru wangu zvekuti nanhasi ndiri kurwadziwa kuti Neva nana Twini nana Udogo netimu rake raifa panaro kuti vakamuurayire. Ndofunga ndakaenda kukoti musi weSaturday ndakaona 2 ndikamubvunza kuti naiwe 2 ko Boston makamuurayire. Akatadza kupindura mwana akati gogo ini naisi mhosva yangu zvataita taitumwa naNeva nhasi ndinoda kutaura chokwadi changu chese zvataitumwa naNeva. Ndikati makamuuraya sei?
zvikanzi inini ndairova kumakumbo, asi Nevha akamonya mutsipa akamurova negolf stick. Ndikati asi mhosva yacho yanga iri yei? Boston ari kunzi akasvika pamheno panapa here akaona babameni achirohwa, akabvunza kuti kwamuri kumurovereiko munhu akuora uchimusiyai? Zvikanzi iwewe ndowatanga tichida, hatichitokutsvaga hatichitokutsvaga iwe unoda kutiremera stereki. Nofunga vana vakarohwa vaine umwe anonzi Kaseke, amene umwe wacho anonzani. Boston akanzi unonzani, akati nonzi Chivhayo. Zvikanzi kuda kutotiremera sana Chivhayo mai nhasi pako papera. Mwana wakakaseka akataura kuti inini ndanzi izvoni ndoda kubudisa mweya wako. Unoziva chinonzi kuzorora here? Uyu ndiNevha aitaura izvozvo. Kutaura chokwadi munzvimbo yeZaNo-Remba vanhu vakashungurudzwa naNevha, vana vakarohwa. Ini ndine mwana akarohwa, ini ndine dhoketi izvo zvandiro panapa neRRB yacho nezvinhu nepepa raakarapwa kuchipatara, but havana kubatwa. Muri kunzwa? Waiti ukasvika pamakoni apa, ndakaenda kwamakoni inini, akafonerwa Nevha muG20 akanzi Nevha pana amai vari panapa vari kuti zvakati zvakati, zvikanzi vaudzei vauye kuno. Mupurisa ari kupiwa zvekutaura naNevha. Nevha akarova vana vakawandisa, vamwe vakatiza vakaenda kuSouth Africa. Pamagreen shop apa mai vacho dai vanga vari pano vanopesedzera mwana. Dai ndanga ndiri nemai vaNevha ndaidzora mwana wangu zvauri kuita izvi siyana nazvo, mangwana zvinokupinza pasingaite. Zvinova zuva ranhasi vatora ngozi yaBoston, asi vanoti vanhu vakaenda kunhame vachida kunyora mazita, Nevha akabuda vachazviona. Mai vaNevha ini ndakazvimirira sabuya vaBoston ndiri kuvada, ngavauye vandinange pamba pangu vanoziva pandinogara. Mhuri yaNevha yati handifunga kuti Boston tichamuwana futi. Akasiya mukadzi ane mwana ane 2 years. Pamusaka pekuti ini ndogona kudisciplina, akatora mutemo akaisa mumaoko make. Hakuna mbavha dzavanorova, idzo ndidzo dzimwe mbavha futi. Mastands, ini ndakatorwa stand yemukoshi wangu 2 dzakatorwa. Ndikamuendera pamagreen shop Nevha akandipindura kuti hamundiudze izvo zvenyu, handina kana chisoja kana ani kana mukuru kumberi kwangu, kunyange dai anga ari apa, ndobva ndasiyana nazvo. Muri kundidzwa zvandiri kutaura? Vana vana rugare uku, vana vana rugare uku, mukadzi mukuru anoudzwa kubva pamusoro apa kusvika kuzasi, kusvika kuzasi uku achitukirirwa nana 2. Vokunzwa? Mai Nevha vanoitika noise pakapfuura kana rori yejecha chaiyo vari pakaungana pamagreen shop vanoitasva rori iyoyo vagoenda pari kuburutswa jecha, tiri kuda mari $100. Ndina amai next door yamai kuenda, vakauya vakachema vakati ndatorwa $100. Ndeyei vana 2 vati hamupa vake kana musina kutipa $100. Vakati mari iyo vakanepa mheno mukadzi anga ari mushopu, handizive zita rake, akapiwa $100 ndokutanga kuvaka kwavakaita. Waburutsa jecha, uri kuda kuvaka, uda kuita anything, tipe mari. Hanzi tisu mapurisa acho vakaiswa nani? Mubvunzo wangu iwona kuti vakaiswa nani mucommunity kuti vaite zvavanenge vachiita. Toda kuzorora, mhuri yese iyoyi akabata Boston, akashungurudza vanhu, taura peace muZaNo-Remba. Toda kuisvika kana kumusoro kuna president. Ndofunga president ari kutozviziva. Ndikurwadziwa naBoston inini, handifunga kuti Boston tichamuwana futi. Handifunga kuti mwana waBoston achakuziva baba inini. Ndiri kurwadziwa ini wazwa munhu achitaura kuti munhu akaenda kunhamo yaBoston. Inini ndakazvimirira ndiri one uya munditange. Toda kuti muuye pamba pangu. Mai Nevha, kana muri pano apa ndoda kuti muuye kumba kwangu mundibvunza sema akaenda kunhamo yaBoston. Kunhamo kunobvunzwa munhu. Munofarira kufa kwemunhu. Munofarira kufa kwaBoston. Makurwadziwa kuti mwana wenyu asungwa, akasungirwa zvivi zvake zvaakaita. Imhondi inofunga hana kutanga kuuraya. Pane mudhara mumwe akamborohwa muno murega ndikuudzei. Mudhara hanzi akapinda mumba maana amheno, maakavhura dhoo. Aita unga anotenderera njere. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Mudhara akatorwa akarohwa panozvi pani kwapo. Amheno pamaraini ari padhuze pamagreen shop. Tichitenda kudai so tichenda uko. Mudhara akarohwa akasara muno, ndafunga handingadi kutaura zvinyadzisira. Asi ari munderera adzwe shona. Arohwa kudaro, munoziva zvinoita munhu womurume kana akufa kuti muzive kuti upenyu hwomunhu hwakwenda. Ndofunga muri kunzwa shona yangu handingakwanise kuzvitaura. Munhu akarohwa kusvika vanhu vakunzwa tsitsi, muri kunzwa? Munhu iyeye kutaura kwandiri kuti kuno akafa, takanzwa kuti akafa ega nene ukeyu. Muri kunzwa? Arohwa nemabata stick. Chimotika chana Nevha cheche chaigara matrusi ekurovesa vanhu. Ukangofamba kana kungwa mheno zvinongoitika, uya pano. Daita unga imbwa dziri kukura. Muri kunzwa? Ndepava vanga vatoona musha wavo, ngavadzokere kumusha kwavo kwakabva. Zvokuponda zvatopera pavakapondera Boston ndokutopera kwazvo. Toda peace muZaNo-Remba. Sekuona kwenyu vanhu vakatarisa kana zviso zvavo zviri kuchema, vane misodzi. Pane chiitiko chakaitika pano chekupondwa, kurohwa nekuzoshayikwa kweupenyu, nekuzorasikirwa kweupenyu kwemukomana anonzi Boston Chivhayo. Ndo chiitiko chakaunganira vanhu vese vari pano. Ina hangu ndanga ndisipo, asi mubvunzo wangu kuruzhinji handizive kuti nhasi ndipo tochimira takuona mwana anonzi Boston arasikirwa noupenyu, mwana mudiki. Ndipo tochimira tichiungana kudai tichichema nemisodzi pamatama, asi mukomana uyu neshamwari dzake ari kunzi Nevha Zviwawu nevamwe vese vaanofamba navo, madhoketsi ake ari kunzi anga akawanda, ende nanhasi ari kunzi akangowanda.
vamwe havasati vatoendesa maRRB avo. Saka ndo pari kundirwadza ipapo kuti chokwadi here nekuda kwaBoston azofa nhasi ZRP ndombo yochimira here ichiti yakuita basa nekuda kwokuti takarasikirwa naBoston. Dai ZRP yakaita basa nhasi dai Boston ari mupenyu. Inini ndamira pano nenyechitiko chaBoston akapondwa nekurohwa nekuraiwa naNefa. Nhasi uno tiri kurwadziwa madzimai tese tine misodzi pamatama nokuti mwana wezvechokwadi anga achitishungurudza kana ndinondotwa nemwana wangu akatobva muno mune nhaya yaNefa. Tiri kuona kurwadziwa zvakanyanya kuti nguva yese iyi mapurisa aipamakoni achiti kaenda pamakoni nenyaya yako yaisabatwa nyaya iyi yaitonzi muri kutowesa nguva yenyu waisara weienda mumapurisa vakutofona kutoti kuna mai vauya vakati vaine nyaya yakati saka iwewe tiza tikutoya ikoko. Saka tanga tichitotya kana paGreen Shop taipatya kupatenga tatakutengera kuwandira kuno kwaOslo. Saka zvinhu zvinorwadza tiri kusiririswa zvakanyanyisa nemwana wedu ende asi mwana chete nekuti madhoketa akawandisa ekupondwa kwevanhu zvichingonyararwa vanhu vachirohwa vachiita zvirema vazhinji zvirema izvozvizvi vanhu takangonyarara nokuti ungaityange ukadenhana nemunhu ukaona wakutonziwa wakutoendeswa kuGreen Shop zvechokwadi unopapaidzwa unorohwa kukapaidzwa chako chaiko kunge nyoka yapinda mumba. Vamwe baba vakarohwa vachidya sadza vakarohwa murume mukuru unotononzwa kusiririswa kurwadziwa ini ndogara panext door nemwe mukwasha wangu kuenda akarohwa ndakatarisa zvokuti ndakarwadziwa zvakanyanyisa izvozvo angatwa palist yekuti aurohwe futi handizivi mhosva yacho kuti ndiyei. Inini nyaya yandinayo panapa ndeyekuti vanhu avakava vese mhuri yavo yese dai vabva muno tione kusununguka kwakanaka zvokuti izvozvi vese vakaenda kunhamo kwaBoston vakanyorwa pablacklist izvezvi vakatonzi wese akaenda kunhamo wese tiri kumuziva. Saka izvozvi takutogara hana dziri mudenga dziri kutotya tivese vakati mukoma wakangobuda chete rugare rwenyu rwatopera ende muchatera Boston. Saka isusu tiri kutotya kugara. Ari kuda kurova vanhu vakaenda kunhamo yaBoston chinangwa chake chingava chipi? Chinangwa chake ndechekuda kuti vasave nekuongororwa zvimwe zvese zvavaita kumashure izvi sekuti vanhu pamakoni apa papolisi vaibhekwa pamakoni papolisi mapurisa acho ese nokuti waiti ukaenda papolisi apa vaitaura kuti isusu takabhadhara makoni ese hamuna zvamunotiita imi imbwa dzevanhu hamuna zvamunotiita ende aibva atotukira nezvemunyadzi nezvenyadzi. Saka isusu tiri kurwadziwa vabereki isusu tiri kurwadziwa nenhau yechitiko chaatozoita chaBoston ichi mubereki wese ari kuchema nenhau yaBoston tiri kurwadziwa munhu wese ari kurwadziwa tashaudza kutofamba sei torarama seiko mucommunity atigere tashayiwa kuti toita sei tiri kurwadziwa vabereki tiri kurwadziwa isu nenhau yemwana. Zvinorwadza mama. So tichitarisa hanzi vakanyanya mukuwadza pai zvakazosvika pakudeura upenyu hwake. Isusu takanga tisipo takazokuita zvekungonzwawo takangozokotora zvimazambia takumhanya kunoona semwana watanga tichiziva chinzi vaimupisa vaizodini takaone kuva nokubatikana zvakanyanyisa nokuti pavakarohwa Boston macho takanga tisipo takazongoongotora zvimazambia kumhanya kuti tinoona pamba pana Boston pachoni tione mwana wedu nokuti ainyanyomuziva nokuti aitenderera aifamba hake netuga twake achiri munhu akanga akasunungukira vabereki. Saka takarwadziwa zvakanyanyisa achienda futi kumasowe anga ari mwana wedu wemasowe ezvezvi tarasikirwa hatichamwana futi munhu anonzi Boston. Munhu unopisa zvinhu zvemunhu negwenya zvinorevei kurova munhu nebhatastiki nechii zvakangowanda ende zveshuwa mumamotokari mavo imomo ndio mavainotora zvinhu. Ndakabvunza Twinisi kuti zvinhu makazvitorepi zvika ndakatotumwa kuenda anotora mota ndobva vatora zvinhu vachipa munhu ini ndakazoshaya zvinhu ndatemerwa shamu mumuti vandapiwa zvikandirova makumbo iyo vatanga kutorova ndiyakatotanga asi ari kuti ndanga ndisipo. Saka munhu akadaro ari kubuda here kubudira kuda kuzotishungurudza futi isusu vemunharaunda. Izvozvi murume wangu ndiye anga ari palist yekutorohwa futi mukomana akatovaudza kutoti mudhara uchandigwadama iwe uchandigwadama mudhara iwewe asati asvika pauri. Ko vakanga vaita sei kuti vazonzi vaiswe palist? Unounda nyaya dzacho unodzishaya hadzibhori nyaya dzokuti anenge atukana nevanhu kane pane kamwe kakungomaka soka anongoita munhu akasamumhoresa paGreen Shop unonzwa achinzi hamuna kumhoresa provincial. Hamuna kumhoresa provincial munhu oto wanzi munhu iwe ndiye mukuru wedu unofanirwa kuti maswera sei provincial no provincial anodai hurumende iri ndokumbira auraya mumwe kanga auraiwa nokuti akadzoka kuno kuzve akadzoka kuno anouya achitiita sei achitiuraya haaregere kuti uraya nokuti yangotsika yake yekuuraya vanhu. Ari zvino tina mama paBoston Chivayo uyo akashayika nenzira inorwadza. Mama tisati tapinda yedu panyaya mungatsanangurawo tanzwa seni mweru zhinji muri yeZimbabwe inoda kuziva kuti ukama hwenyu namukoma Wicknell hwakamira sei? Ndinongoti Boston Chivayo mwana wangu number 3 Wicknell Chivayo
mukoma waBoston Chief. Ndingangoti musi wa20 kumakuseni ma1 manheru mangwanani ekuma1 ndakanzwa foni ichirira ndobva ndadayira foni yangu ndandafonirwa nemwana wangu musikana anonzi Beulah. So Beulah akanti mama mukai, ndafonirwa naBelinda kuti mama uyai kumba kuK mumutori tiende kuEl Boston ari kunzi ari kurohwa kuEl. Ndati saka ndopandakamuka pandakamhanya pakapaki unotora mota nemwana wangu musikana vatamhanya vatasvika kuK unogara Belinda Chivhayo. Patakasvika napamba paina Floyd Chikwene akamira pagedhi, muzukuru wangu mwana wemwana wangu musikana anonzi Brenda Chivhayo. Ndopandakati pinda mota Floyd timhanye. Kumama wako vaenda kupi? Zvikanzi mama vatoenda kukona kwamhanya vane munhu avangu vachivada kusangana naye pakona. Ndopaakabva apinda mumota vandasimudza mota kunosvika pakona paya. Ndopandakasvikowana pakamira Belinda Chivhayo. Kati Belinda, ko wakamirirei ipapo? Zvikanzi mama ko akaramba akandimira akati asakati kopinda mumota timhanye tiende. Zvikanzi mama ndamirira Fungai mukadzi waNeva atari kuuya kuzonditora panapa kuti anondiratidza kuna Boston wacho. Tikati chinguva nguva ipapo Fungai yakabva asvika nemota yake white. Ndobva Belinda bva apinda mumota maFungai imwe. Ndobva ndateera mumashure memota yaFungai iya kusvika kwaOso kuEl. Tichisvika paOso ana Belinda ndovakanga vaine mota iri pamberi. Ndopaakanosvika kupfekedza Boston akanga asina hembe akarara pasi. Asi ndakasvika ndichiburukwa mumota ndichibva ndananga pamira Fungai achiudza murume wake kuti ava ndomai vaBoston. Bva nditi ndiye murume wangu Neva. Ndakati Neva, ko wakuedza mwana wangu kei? Zvikanzi ndamudiscipline. Ndakati kudisciplina kwakadai? Zvikanzi hongu. Ndakati alright. Zvikanzi kana muchida kuti mutore Boston ndipei $200 nokuti Boston abaya mukomana ari panapa mubaya nebanga. Ndikati kana ari mamiriro acho ari kutaura kuti mukomana abayiwa neBoston nebanga, inini ndinokwanisa kutora Boston nemukomana abayiwa naBoston nebanga, newe wacho toenda kwamakoni kupolisi tononzwa kuti polisi inoti tiite sei. Zvikanzi aiwa inini handikwanisi kuenda kupolisi, ndinokwanisa kukupai munhu wokuenda naye nokuti inini ndine nyaya dzakawandisa kupi kwamakoni kupolisi. Saka pakabva paita matwins, mukomana ari kunzi matwins ake akabva ati regaendeni navo inini mukoma. Zvikanzi aiwa iwo une nyaya dzako dzakawandisa haukwanisi kuenda kupi kupolisi, rega tivape vanhu vachiri vanyowani vatiri kurikuruta. Vapabudiswa vakomana 2 ne1 mukomana iye muhombe wachainzi abayiwa wacho ndovakapinda mumota. Ndikati ndokumbirawo mundisimudzirewo mwana wangu mumuise mumotikari. Saka anga akatosungwa maoko nemakumbo nechitini chepamugodhi chaive ipapo chasina kubviswa chakabatanidzwa naiye. Ndobva tamusumudza, bva vamuisa mumota vamusumudza vandaenda kupolisi nevakomana vayo. Ndichisvika kwamakoni mwana wangu akasvikorariswa tisati ambotswa mota vakamusunungura. Ndakati musunungurei kani mubvise chitini icho. Ndobva vamusunungura vakomana vaya ndandinawo vaya. Bva vamubatsana kumusumudza bva vamupinza mukati muchaji ofisi. Ndobva tanomurarisa pasi. Tamurarisa pasi Boston akabva atanga kubuda uropi mukanwa nemumunhu nemunzeve. Mapurisa ndobva vati ndimutore timuise mumota mangu tiende naye kuhospital. Ndikati aiwa inini handichakwanisa kuti nditakure Boston, ndauya naye pano. Mimitorai Boston mumuise mumota menyu mapurisa tiende kupolisi ari mumota menyu. Nini ndandatoona kuti kondisheni yaane mwana wangu haichaita. Saka Boston inini semunhu ndanga ane confusion. Handautoziva kuti mukomana waye atoripota kuti kesi yake. Takabva tangobva ipapo bva taenda kupolisi kuhospital kuchitungwiza. Tisvika kuchitungwiza Boston akabva aiswa muemergency room. Aiswa muemergency room bva zvanzi ari kuenda kuward 3. Aendeswa takuenda kuward 3 ndopatakatsvaga vakomana vaye vatanga tinavo vaya kuti ko vakomana vari kurapwa vaya anzi uye ari kurapwa abayiwa naBoston ari kupi. Ndotakabva tavashaya vaona condition yanga yana Boston. Ndobva vatisapiwa vakomana akabva vatiza. Asi vari kunzi vakatakurwa nemotikari yepolisi vakadzokera navo. Tasvika kuward 3 Boston akabva anzi ngaende takanzi tengai chinhu chemutsipa. Boston akatyorwa mutsipa akatyoka parusaiti pemutsipa wake pakabhonzora apa tanga akakuwara. Ndobva zvanzi tiende naye kuward 3. Tasvika kuward 3 vatanzi tibhadhare mari yekuti aitwe maCT scan. Ndobva tabhadhara mari yakabhadharwa. Ndakabva ndatofonera mukoma wacho baba John. Tikati baba John mwana akuwara kuno ndibatsirei. Boston akuwara zvakaipisisa. Ndobva mari yaingobhadharwa yanzi iri kudiwa yacho hapana chakarapwa Boston asi
chiremba vaingoti bhadhare mari yakati, bhadhare mari yakati, chero nemaambulenzi atakabhadhara haina mbobvira yadzoswa, vakangotora haina mbotorwa ambulenzi yacho inambotakura mwana. Vakazoti pava paya abvanzi ngaende kuICU. Boston aendeswa kuICU. Maambulenzi ainzi anofanira kutakura mwana kuti aende kunoitwa inonzi CT scan. Havana kumutakura. Chiremba wacho aingonyora zvinhu zvongoti tinoramba tichibhadhara mari. Iye achiona kuti condition yemwana wangu haichaiti. Chero pavakazoisa mwana wangu zvavo kuICU, Boston akanga atoshaika kudhara. Inde andatozviona kuti mwana wangu hapasisina. Vakaita forensic, vakamuita, vakaona kuti Boston akanga akakuvara musoro, vakamupwanya pwanya. Ini ndinongoti ndiri kutadza kutaura. Handisi kunyatsa kuona kutaura kuti ndiri kurwadziwa. Mwana wangu haangafire zita rekuti chifa. Kuti votivoramba zita remwana wangu. Mhosva yacho handisi kuiona yarambirwa zita remwana wangu. Ko vamwewo vari kugara munharaunda vanga vachiitirwawo izvi. Nguva yarebesa vanhu vachingonyarara vachitya. Saka ini nangu ndinongoda kuti ndibatsirei pamwana wangu. Mwana wangu achadzoka hake asi vaimupisa nelighter anzi Teza, handinyatsonzwa vachitaura kuti vaimupisa. Asi ini pandakatomuona zvishwa ndakaona akakuvara. Maoko akanga akakongonyara, makumbo ake ese anga akaboorwa zvokuratidza kuti paishandiswa maobject aritobaya. Dzeni maoko matsinge muoko yanga akachekwa-chekwa. Tanzwa zvakare marokore state vachitaura kuti mukomana akatengesera Boston Passport anga atoripo ende aichoti akapuwa mari yake. So pavakanzwa hananya kukonda kuti ive vaitotengeserana vakazoti chipa utsveyiro. Iyo vaiti bhasikoro rabiwa. Patakamubvunza nevhaina akati mwana wenyu aba bhasikoro, ndikati abira ani bhasikoro. Iye anga asiri kunomineta muridzi webhasikoro nokuti anga asiri kutomuziva. Achiti mwana wenyu aba bhasikoro. Asi mukomana webhasikoro takazonomuona akaenda kuCID akanotorwa mastatements. Pari zvino mukomana ari kurwara, atori kumba kwavo, akakuvara, akarohwa, aatotoshayiwa mari yekuenda kuchipatara. Asi kutoti aende kupolisi ndindakatozombowo mari kuti aende kunotorwa mastatements. Affidavit rake remedical request ndinotori naro mumota mangu asi andatomudzorera. Saka ndanditoda kuti timubatsire kuti aende kunorapa. Alright. Matauro zvakanaka mama wangu akati mukomana akanga apa Boston Passport akarohwa. Airohwa nani uye achiroverei? Airohwa naNeva. Handizivi kuti vaimurova vachimuroverei. Handizivi, asi iye anonzi aitopfuurawo achitobvawo kwavaibva. Ndopakabatwawo futi akatanga kurohwa ipapo. Takatarisa nyaya iyi, ava vanhu hadzisi ngori mbavha here, because kana vairovera Boston kuti anga atora bhasikoro vorohwa zvakare, munhu wacho ari kunzi abirwa bhasikoro. Handisi kuona kuti saka tonoti vanhu ava itori basa ravo rekufamba vachifamba vanhu zvinai. Ndizvozvo, nokuti ivo pavakazoona bhasikoro kuti harisi nyowani, vatoenda futi vachirova Boston kumba. Vakanoona bhasikoro vakaona kuti harisi bhasikoro nyowani. Zvoti tofunga dai riri nyowani vakatotora futi bhasikoro iroro. Asi bhasikoro rakanga risina kubiwa. Shure mekunge maona mukomana muridzi webhasikoro iyi, akatsiwo chiiko muviri, akatsanangura chitiwo chiiko? Akatotsanangura akati mama indi akatopiwa mari yangu yebhasikoro naBoston. Achitoti ada bhasikoro rokufamba, achiita up and down yekuenda kuhuku dzake dzaakanga aita project kudzengesa 4. Achiti akabva kuiwo oenda unopa wozodzoka achienda kumusha. Nokuti anga kuti ndaabhesi kuda kugara kumusha kupazi. Saka ndatoshamisika kuti vanhu ava vakazoenda kubhasikoro vachimutsvagira. Iyo vaiti bhasikoro rabiwa. Patakamubvunza nevhaina akati mwana wenyu aba bhasikoro, ndikati abira ani bhasikoro. Iye anga asiri kunomineta muridzi webhasikoro nokuti anga asiri kutomuziva. Achiti mwana wenyu aba bhasikoro. Asi mukomana webhasikoro takazonomuona akaenda kuCID akanotorwa mastatements. Pari zvino mukomana ari kurwara, atori kumba kwavo, akakuvara, akarohwa, aatotoshayiwa mari yekuenda kuchipatara. Asi kutoti aende kupolisi ndindakatozombowo mari kuti aende kunotorwa mastatements. Affidavit rake remedical request ndinotori naro mumota mangu asi andatomudzorera. Saka ndanditoda kuti timubatsire kuti aende kunorapa. Alright. Matauro zvakanaka mama wangu akati mukomana akanga apa Boston Passport akarohwa. Airohwa nani uye achiroverei? Airohwa naNeva. Handizivi kuti vaimurova vachimuroverei. Handizivi, asi iye anonzi aitopfuurawo achitobvawo kwavaibva. Ndopakabatwawo futi akatanga kurohwa ipapo. Takatarisa nyaya iyi, ava vanhu hadzisi ngori mbavha here, because kana vairovera Boston kuti anga atora bhasikoro vorohwa zvakare, munhu wacho ari kunzi abirwa bhasikoro. Handisi kuona kuti saka tonoti vanhu ava itori basa ravo rekufamba vachifamba vanhu zvinai. Ndizvozvo, nokuti ivo pavakazoona bhasikoro kuti harisi nyowani,
vatoenda futi vachirova boston kumba, vakanoona bhasikoro vakaona kuti harisi bhasikoro nyowani, zvoti tinofunga dai riri nyowani vakatotora futi chii bhasikoro iroro, asi bhasikoro rakanga risina kubiwa. Mushure mekunge maona mukomana muridzi webhasikoro iri akatsiura chiiko miri akatsanangura chitiwo chii? Akatotsanangura akati mama indakatopiwa mari yangu yebhasikoro naboston, achitoti ada bhasikoro rekufamba achiita up and down nekuenda kuhuku dzake dzaakanga aita project kusengesa 4, achiti akabva kuiwo oenda unopa wozodzoka achienda kumusha, nekuti anga kuti ndaabhesi kuda kugara kumusha kupazi. Saka ndatoshamisika kuti vanhu havakazoenda kubhasikoro vachinotsvagiwa. Aenda nemapurisa tikasvikonyoresa kadhi, tikabhadhara kadhi, tabva nemapurisa aya. Asi mapurisa akanga aripo, enda arizoshamisika pakuti ambulenzi, ndadaidza imwe ambulenzi kuti itakure mwana vachiti tatonzi tigadhe Boston musungwa nokuti abaya munhu nebanga. Ndikati nemamirira zvakaita zvinoti uyu angaite musungwa iye asingagoni kana kumuka kana kuita sei, moti ndiye wamuri kugadha. Zvikanzi ndo zvataudzwa naofficer in charge. Ndopandakazobudawo inini ndakumhanya makuseni ma6 kumhanya pamakoni, tikasvikoona officer in charge vandakaonawo ipapo, vakati nyaya iyi imimi musazondinominate kuti ndinda kubatsirai, asi endai pakati mukwanise kubatsirwa muwane help yemwana akurumbidze kurapwa. Saka ndakazonyorerwa bepa randakanyorerwa ndikabva pamakoni polisi, ndikanzi mhanyai munoona ningi naningi. Zveshuwa ndakaenda kukoti, ndikamhanya, koti ikamiswa ikavharwa Major Street. Major Street akadaidzwa, ndapinda mudenga maPPs vakadaidzana vese vakati nzwewo nyaya iyi. Chakanyanya kundishamisa ndechekuti nyaya yakangoitika kuma1 kutongodzadza wa2 am, asi makuseni dhoketi ranga ratosvika kukoti rakutonzi musungwa, pasina kana kuti rambopedza nguva. Itoziva kuti vamanozodaidzwa kunzi uyai mumashure me2 days kana after a day kunzi musungwa ari kudiwa kwamakoni, nyaya yozoenda kukoti. Saka ipapo zvakandipa kukadzika kuti saka which means pane zviri kutoitika. Officer in charge which means ane chokuita pamusoro pekufa kwemwana wangu, nokuti sei amhanyisa madhoketi kuti dhoketi iri ratoiswa kukoti. Saka ndopandakanosvika kukoti kwachona, ndopavakati mapipi macho vakadaidzana akanga aine dhoketi, akadaidzwa prosecutor akauya akatsanangura akanzi izvezvi nemukuru wacho toranai izvezvi muende kuchitunguza hospital mubatsire mai ava. Zveshuwa pakabva panzi hapana mota, pandati hatinayo mota, zvikanzi aiyo hatikwanisi kutakurwa nemota yenyu, tototsvaga mota dzekuti vaitise vaendi. Zveshuwawo ndakabuda zvikanzi chimhanya inimi kuhospital. Shuwa ndakamhanya kuenda kuhospital, handinambopedza 5 minutes mamagistrate, prisons nemaPP nemainterpreter vese vakanga vatosvika, vakapinda muICU vakaona mwana wangu, vakabuda tikaenda panze. Magistrate vakafona, tifunga takaita almost 30 minutes vachifonera IO muridzi wenyaya iyi, mupurisa achinzi ko uri kupi, isusu tasvika kudhara pano, uri kupi? IO haana kubudikira panzvimbo kusvika nanhasi. IO haana kuzombouya paaidiwa nemamagistrate. Magistrate vakatodaira foni vatobhuikana vakutoita zvokutomupopotera, haana kuonekwa IO wacho kusvika nanhasi. Kusvika mamagistrate vakazonditi, vakaudza PP kuti zvakati, PP ndo vakazonditi mama itai zvese zvamunogona, kana taakuzokudai isusu tinokuudzai kuti uyai kwamakoni, itai zvamunogona, kana kutora mwana wenyu, kana kuda kupa mwana wenyu, itai zvamunoita, mwana ndewenyu. Kashoma kuzwa kuti vanhu vakaita semamagistrat nemaprisons even maPP vapindire nyaya idzi. Polisi usually ndoinonzwa nyaya idzi. Makafira sei makuona vanhu vakubva koti yakuvhariswa, mamagistrat akuita take over ipolisi, makafungei pakuitwa chitu chakadaro? Inini ndakatoona kuti kwandauyira uku ndokwazvakutondibatsira, nokuti chero dai ndakaramba ndiri polisi handisingabatsiri, nokuti ndiri kutoona kuti polisi yacho imwe chete naNevermond ndiyo yakauraya mwana wangu, nokuti ko IO anozoshayikwa sei pabuda magistrate, pabuda PP, pabuda prisons, pabuda mainterpreter, iwo PP IO woshayikwa.
zviri kurevei zvakandipa question mark. Takatarisa ngoma weekend pakakanzwa kuti munun'una wavo ashaika nenzira inorwadza kudai. Vakafira sei vakati chii? Vakabatikana. Asi ndinotenda hangu vese vanhu vari kundibatsira. Kana ivo vese vari kupindira nyaya, chero ivo president ndinovatenda. Nemwana wangu Wikino ndinomutenda nezvaari kuita pamunun'una wake. Inini pa relationship status yangu nemukomana akashaya uyu mukoma wangu. Ndo pandakafonerwa pafoni. Anza koma kokuno kwachikorwa Mutsipa. Achikorwa Mutsipa. What did I do again? It was almost like 6 a.m. I received that phone call. I was coming home and a stretcher page. The man was over enough from Makumbo again. Makumbo is a buy on the bank. I had to buy over from the choice was coming for my niece. The bank that I shan't have that was Pinzandik. That's the role as an arm. Rado was giving my points over Rado spoken out of pay. One was on a Hamunas of Francisco. So throughout of my experiences in life, from my medical knowledge. I don't know about that world. I want to tell you, move for you. Women are to fuck that. So I'm putting some Miraban, rooms that are interested. I didn't rush to Namush better. And our kids are only some funnies up. The one to the path, but I should say. One of the pants was comfort one and for now. Then Vanazanga will explain around the La Family at 1 year. Yajuna as a rascal. Through some common Kurana from bed. Daragunzi hands me hands about Pascoro is something which is very rare. It's either someone and is quoted none. Nine. I got to work to the same. I got to see your passport. I got to quote something quiet. Or I can have a passport. So I'm watching this running a passport. Maraska Pambachuna Jimruandi. And I receive a stolen property. I accept the charges them as a medicine. But that's Kapamba Pambachuna. To write change, and is what the government says. But those people fail to do it. So, how did they gain the access to the nails? I'm going to go to Muram Soro. I was going to a gumbo. And among my safe internal injuries. You go to the air on a simple. A lot similar scour and the scour of the rope on similar scour. Internal bleeding. No bufferage for it was hard for him to breathe. Nobody can go on anybody such a national secretary of Amsterdam to one. Without some down pompa portion. Checking. But in any this person was already dead. Yes, what is she? I know. Saka zvese zvai zvitiri izvi kukuvanzai kuti hama yenyu yashaya vachinyepa kana ivo polisi yachona zvoziya zvikuru vanozviziya manesi anozviziya vaizama kuda kupinda nzira dzenyaya yekuti vaiziva munhu angaita sei was held captive pakesi. Saka pamwe pachona hatikwanise kuudza vamwe vanhu kuti zvamuri kuti ari kutoita sei nekuziya just because pamwe pachona system hatikwanise kuoverride system yechi yegovernment. Imi hama dzachona nini wachona hama yake ropa rake edzinza rwababa wake tisu tonzi tofanira kushoterwa izvi. Shamwari rake anonzi Gai vatomura makumbo zvekuti kufamba zvake anogona kufamba zvake but for the next coming years anenge ane mainjuries ekuti kungoita chando chete anotanga kurwadzwa nechi nemakumbo. Kozoti the other one wachona anonzi Kamba anga vamutengesera bhasikoro iye vakatomurwa zvetizo zvimangomainternal injuries anawo. There's someone who fear vanhu vavo already. He could not get any way to report someone to tell you who can stand up for him. As a Kamba uyu handicho sezvo ari akatengesa bhasikoro axiom
mvunzo iri nyore. Kamba utati pasiporo wakatengesa nditi. Kana kutora ichi wakashida chikwereti ere kati wakatengesa pasiporo. Kana kuti uyu mufi ane chikwereti chako ere. Anza ndakapiwa nakamba. Is different. Ni anza yandiri kunzi ari kubuda kwakomana zvina vakarowana. Muratenza pasiporo ndokuyemo. Iye vanogara kwachikumba. Ile ndo pasiporo racho. Pasiporo wangapundire munhu rakadai seizvo. Mari wotarisawo pasiporo rakadai. Unofira munhu zvishwa pasiporo rakadai. Unoti hama dzake mimi alright tikatenga pasiporo tikati pasiporo iri apa pairi sai munhu wamukadzi. Unokwanisa kumudza. Kune vese kwachifayo. Kana wekwamapurisa. Kana yemi muri yemi mune dzinza rine ropa rinodeurwa sehuku. Kune iwo ane musha wakabiwa mbereko. Wekudzinzana naamai vangu wana chihoro kwachibaya. Ndinoti Imana Samanyanga mwana wenzowa angabiwe zvekumanya. Nzonga itsvake mwana wani? Asi nini pachangu ini ndinoti ivhukuvu kuropa kuropa. Ini kuna Boston ruisai chifayo. Ini mningi wako Boston chenjera mapolisa chifayo. Ndinoti iwe haufe kunge huku. Dai wakarwara zvave nyore. Panje mwana akasara chiti tete vapondwa. Saka ndinoti chimhinduro yako. Muka mwana komana muka. Uruye wondodzani kana waneta uzondiudza. Ndopedzisa pawaita sei? Pawasira. Ini ndo dzakaseka. Kurwadziwa zvikuru nenye mwana wangu. Mwana wangu akarohwa pamuchete naBoston. Kufa kwakaita Boston vakanga vari vesini mwana wangu. Mataro achindirondedzera mwana. Kana sinchakazarwa neasho. Hazvina kutanga nasi zvinizvi. Kumashure kwokuti takabhukova. Vanhu vaiva vachitiwo wakada kunomangara. Vanokuita teki. Tata mwana siyana nayo. Ndisiye zvakadaro. But this time ndazozwa kunzi arohwa. Andakabatikana nenyiviri. Zvokuti titi tichanzogarisana mukati umu. Handiri kuona sekuti zvichakarurama. Because kwavakabvira kurefu. Sundistatanga necooperative. Haisi secret or whatever. But vakatiminyura vachinyepa vachicreata vanogona kucreata zvokuti demete. Ende vaticreatira nyaya vakasvika pakubuda ndisina kana sendi nanhasi nyaya yangu iritonetsa. Handisi kutombokwanisa kana kukombatsirwa mari yangu. Pamusoro pezvondorayira mwana wangu. Kana mari izvo zvekuti ndinomuratidza handina. Ende chikwata changa chatonetsa. Changa isingatobatiki. Changa isina anochitsura. Kana akaita sewese anga asina kana chance. Saka tinotenda zvikuru nekubatwa kwavaitobhosi anga vasingabatwi mupenzi. Ndezvo tichaita zvato abatwe chii mapolisa akanga awandisa but hakuna kana 1 aikwanisa kuti anokwanisa kuti asunge. Saka vakapedzisira vakutosvika kuti kana akarohwa akaharaswa hakwanise kunonoripota nyaya yake. Vanga vakutongosiya zvakadaro nokuti vanhu vasingabatiki. Nochaita zvato vabatike tikucha kuti chii chaimboita zvato vabatike kugarisa chinombo chii. Saka zvinhu zviri kutorwadza zvikuru izvozvo zvokuti dai zvakwanisika dai vanhu vabatwa vasatodzoke munzvimbo nofunga tingafare zvikuru nokuti hasha dzatinadzo pamusoro pevanhu ava ndifunga kuti chakamira zvakanaka. Saka ndinotenda zvikuru nezvaitwa this time. Amoti movie yafamba nekuda kwechicha chaita kuti zviitike. Vaita nezvoti kana vachivarova vanhu vanotibvisa hembe. Ndopataka zinkonzi pavanenge vachibvisa hembe paipai vanenge vabhizi kusecha mafoni mari at the same time. Ndosaka vaishandisa strategy yekuti vanorova vanhu vakabvisa hembe. Ingwe kuti vakwanise kusecha. Ndonyaya yaitika ipapa. But chinangwa noti apa tanzwa vanhu vakawanda vari kuchema kuti ndo basa ravaitoita vaifamba vachirova vanhu. Chinangwa chavo vaizviitirei vanhu? Ini ndinoona sokuti inzira yekuwana nayo mari. Wozima munhu zvinhu zvakawanda zvavangachita. Even vanhu chavada kuchera mvura. Vemugodhi vaya kusvika vachera mvura vaitotoda mari. Munhu akatoda samagetsi toda mari. Whatever any problem inenge iripo ndomunzira yakaitora nayo mari. Saka ndinoona sokuti inzira yekutora nayo mari kwavaita. Everyday vaitoita mari. Ndobva vaizogaza zvematogeti imomo futi vachitora mari. Saka vanhu vakawanda vakashungudzwa nzira iyoyo. Tarwadziwa muchiti mwana wenyu akarohwa pai akakuwara zvakadii? Akarohwa makumbesa musana aiti mumbabvu shamu idzi chibhokisitiki. Aiwa akanga aita kuputika baba. Anga aita kuputika. Anga aita kuputika zvichiwadi mwana udzwa kuti baba takarohwa. Ndinonzi kurohwa. Kana muzanonzi kurohwa takarohwa. Saka unonzwa semwe wako uchinzwa nokurohwa. Kana ikave shiri kana ikave chii kana ikave nyoka aibatirwa mwana wangu. But ini wangu mwana wakabata bata. Ndinonzi vose vake vanhu vakaiva vachirara kupedza kugara vari uko. Ini wangu vana vachishungurudzwa. Zvinorwadza. Akaitwa here police report mukomana wemushure. Akatozoenda after 3 days zvichiramba chichimanikidza kuti enda kunoita date report iyo. Nokuti aitosvika kuenda. Alright. Kwausingaendeki. Baba
Pano vanhu nhasi taunganira nyaya yaBoston uyo akapondwa. Mungatsanangura muri Zimbabwe kuti chitiko chakadai machitambirawo sei munharaunda muno mamugere? Seni ndikurwadziwa ndotoshaura mai Boston vachivamire papi mai vane zvinda nokuti wakamara kunyatsinzwa kunzi mwana wako akapondwa so kunzwa sei changu ndikurwadziwa kuti mwana wangu haana kuzokura akararama zvinorwadza sei. Saka pini iyo ndikunzwa kuti vakomana kune vese vakafirwa kunyanya kumhuri kwana Boston handisi kuti vakashinga zvakadii kuti kwandiri zvakandirwadza vakabvisavo death sentence ka but vanhu vanenge vachikodzera kubviswa mucommunity kuti handikwanisi kugara neshumba mukati memhuka mune dzimwe mhuka. Imhuka yakafanana neshumba kana tivatasa vana because shumba inongotsvaga kudya imwe mhuka asi vana vaiva safe. Saka shumba inofanira kutsvaga paipa inogara payega kana kuti dai kune life sentence vatirwawo life sentence zvitori nani kana kuti vanhu vanodzwa community chava chisachaiwa ende dai zvaibvira kana muira miche munhu achitondobviswawo zvachose tisatombovaona. Tanzwa zvakare kuti pane vamwe vari kutaura kuti vakatorerwa mastendi avo pavaigara vari kuti vanhu venharaunda nechii. Ende ndiyo nyaya hombe sese amatozobvunza yemastands yatishungurudza nyaya yemastands yatishungurudza ende ndo ipo naungashanda nayo ende munofunga dai zvinzi takabvisa chito dai kwaikwanisika maisa yenyu suggestion box ndopota muchiva sokorekta zvavasati ranyura mumbonzwa zvirimo nokuti hatisitesi tokwanisa kuvezokari ekoteri pano ende hanhasi vamwe chikutombotya kuti anodzwa nokuti shoko rokufamba richonzi achadzokari komana vaachadzokari naumira zvakanaka saka zvorati zvinhu hazvinaumira zvakanaka saka ipapo tiri kutochema zvikuru. Ini ndoda kutenda zvikuru vanyanya kuita kuti vakomana vasungwa handiziva vangu ndevapi chavari kutimirira zvimwe zvainango vari kupindwa yese. Saka chinja ndoda kukurudzira nokutenda kuti dai varamba vachidaro kune vanhu vachishungurudza community vatipise vanhu vakafanana nevava zvachose kana ipapo handichatoziva pamwe upenyu vangu hausipa safe nokuti ndinenge chipochwa kuti pamwe maybe ndichawandirwa nokuziva kana ndichawandirwa pasari manenge chifamba kwezi vanhu vari kufamba chikufree asi nokuda kwokuti vanhu amamiro vakaita ndikutochwa kuti zvinhu zvinotimira zvakanaka dai varamba vakadaro vachisungira. Tanzwa zvakare vatauriri vachitaura kuti pane nzvimbo yavaitoshandisa sekudisciplina vanhu nzvimbo yavakanga vakasarudza. Exactly. Mungatsanangura muri Zimbabwe zvanyazofamba sei? Pane mashopu avo paakagadzira mukomana pane shopu yake pafront pache ipapo pane chikebhini chavaigara vachitenderera vanhu vanenge vachitumwa musociety vachitenderera muzvigomesi vachimonita kuti ukuri kuitwa kuri kuita sei vanhu vachitorwa vachinodisciplina ipapo iyaiti anokwanisa kudisciplina ndiye kuti kana polisi yaiti yakuti hakuna kwamune inzi indodisciplina munhu kana achida polisi tichakwanisa kuti aende kupolisi saka ndo mararamiro aitwa marezidendi ari kubatikana asi batika tikada kuti tidzoke ri kunyaya idziso tikuona munhu yanga aine masapoti akawanda kudaro ini ndirimwe wacho ndianetsana nemukomana mukomana wangu ndaishaudhana naye zvechokwadi asi but ndaizoona vanhu vaifamba nawo manje vanhu futi vekuziva iwo muno ndikuzviona saka inini manje ka pane toone imwe nyaya yangu yakatoitika muno menini ndine muzukuru wangu wandaigara neini mwana womwana wangu musikana vakomana vanhu vakati vakazama kunotaurira mukadzi wangu kuti iwewe ripotera murume wako kuti ari pamwana uyu nekuti baba avo vari kutinetsa vari kutitarisa kudya mari muno mari dzati kutengesa mastands anditika ini ndikasungwa ndikaenda kwamakoni ndikabva kwamakoni ndikaenda kurimind 3 weeks ndiri kurimind yatongwa nyaya pamakona ini ndadaro manje ini ipapo handambozitora hangu serious because ndagara ndiri musoja ndagara ndiri oveti zvese nhamu dzese ndodziziva hapana chinomndirwadza ndakagara ndikadzoka ndikaenda mukoti about 3 times munhu wacho aindimirira pakoti wacho waindati ndakata mhosi wacho mukadzi wacho haana mbubvera kauya koti kusvika pana mwe mai wacho akanditonga wacho vakazoti ko mudhara muri ngomutora asi munhu waari kumira naye handisi kumuona zviri kumbofamba sei mona mai vayo ndo vakazoti aiwa no nhasi ndambotanga ndataura nemunhu wacho akasungwa ndibvunzwa kuti nyaya dzake dzakamira sei ndo vakatozondisunungura mai va ndizoregera kuya ndichidzoka kuno ndakaona mukadzi uyo aisipo pamba muzona avakomana hanzi vaifona pane munhu akanditaurira hanzi vaifona kuti ndarawo yakabata mwana ripo yo muri kutamba naye sei achifona nemapurisa kupi ekwamakoni indaitozvinzwa zvangu kuti munhu akutaura ndinefu handambo kana pandakabvayo kwandambobva ndakada kutaura naye chabozi ndaingochembera nyaya yangu yekuti muno munevha haana chunu zvokuzopondwa kwaBoston izvi zvakatoitika ndichitobvawo kwandaibva ndinokwanzi pane zvavaita vakazoita sei ndikatosvikawo zvangupo semunhu ndaisvika kusvika pagreen shop apa handipazive asi ndiri mugari wemo handipo tambiripo handita sei ipo panapa izvo ndichi kutaura ipaipa panotoni vanhu vaifamba nanevha pano unzwa ndiri kutaura vari pano vanhu ivavo zvokuti kamuda ndikunongedzera totovanongedzera izvozvi kuti uyu izvozvi handiti jabozi zvinhu izvo zvakandirwadza kwemakore mukaona munhu asingatyi kuti uyu mukuru kuti munhu uyu akambeta basa rehurumende achikuti iwe munoona kuti zvinhu zvazvo zvikurema saka isiri kukumbira kuti avo hurumende ngavamboya pamakoni vambva vangoti vanhu vese mapurisa wedha uri chii kana kuti uri helpa ipapo vese vambomuvha kutoenda kumba yoti kuti vaneswa kune imwe nhingi kuposwa plus ndaitokumbira president iti mapurisa emuno muHarare ese
Ngambirisa unana wange. Yes. Gokwe wange kana kuya kumuka kuya. Unoita zvekutsvaka chi vanhu vanoba mombe. Ndoko vakatofita. Because ne vanhu tataza kuirira. Ndonga ndakaripota makezi akawanda pamakona. Anga saka mutiko. Ende vaito kutotaura kuti takamira zvakati vanga sangana basa nazvo. Because hapana asikaziyo kana kwa vese vanozviziva. Asi nichandakaramba ndichokurohwa nemunhu. Because nini well trained. Ndakatanga hondo idzi ndine 15 years. Kusvika izvo ndine 65 years. Mubvunza ndasikarohwa. Ndairo asi but zvakazonditi zvakaitwa muno ndo zvakandirwadza. Muno zvakaitwa muno zvekuti vamwe vacho vaisapota, vamwe vacho vainyepera kuti vasingamude asi vachifamba naye. Asi pazoitika nyaya yemanje ndopa kumurasira nyoka mbiri. Nyoka yangu mhanya chingoroma chingoenda. Yatoenda nyoka. Anditika asi nini ndikukumbira hangu kuti ndikudzoka makoni mboita out of order. Vangaende kubhinga kumuka uko. Vangatowirira nemunhu nekuti matsotsi emuka uko karudza nyama every day. Iyo vakagara kunoko azikude. Amai vakaurayirwa mwana varakidza kuti vanogona kudini kuzvimiririra. Isusu muZanoremba umu tachichitiurayisa kutadza kuzvimiririra. Chataifunga isusu taifunga kuti hurumende polisi uku ndo inotibatsira. Asi makoni yakazviramba. Haigoni kushanda nesu vanhu. Iri kushanda nemhondi. Nekuti chine zviitiko zvakati wandei zvakaitika muZanoremba umu. Vanhu vanorohwa, vanhu vanobirwa, vanhu vanotorerwa mastenzi pekufamba napo chaipo road yekufamba nayo. Vanhu vanonyenyeredza nokuda kwekuti pamashopu ipa pane base ravanoisa room yavo yekuti kana ukabatwa uchida kurangwa unorangirwa imomo. Saka vamwe ngokutofamba nekoko wozobudira nekoko uchitiza pamashopu. Ini ndakatomira kudai, ndakatotorerwa yangu standini. Zvakaitika pakaitika nyaya. Ndobva taenda kunomangara. Taenda kunomangara isusu kumapurisa. Vakomana vaya hameno zvavakanga vapara muroho. Ndobva hameno vakavavingo vakavarwisa kumba kwavoko. Ndobva vaenda kwamakoni. Vasvika kwamakoni ndobva vanzi mimi mutori wasungwa muri kutodiwa. Ningi vakakusungisai. Handiti muri kuzvinzwa. Vataura nyaya vakabva vati ava vanhu vakandisungisa ava ndo vakapara nyaya. Vachida kuita kavhara up nyaya dzavo. Murume wangu akaita kufonerwa ndiyakanga amhangara. Nevamwe baba vakanzi uyai vasungwa wenyu tadini tavabata. Vachisvika kwamakoni kwakangotorwa vabva vavharirwa mustokisi. Ivo ndo vakanga vamhangara asi vakangotorwa vakabva vavharirwa. Vakaita 3 months vari kurimandi. Pamusana penyaya iyoyo yavasingazivi kuti zvakafamba sei nekuda kwekuti vakamhangarira vasingamhangarirwe. Kune vatoti isusu havabatwe. Vachishandisa musa. Ini ndakaita 10 years ndiri chaihumani muZanoremba. Zvichirwadza zvichioma. Asi waitoti paunoda kuti uti musangano wairwiswa. Paunoda kumira kuti uti zvakati unorwiswa. Asi isusu tinoziva musangano wedu hauna mbavha, hauna mhondi. Kubva kudhara ndakatanga kushandira musangano ndiri mwana youth kusvika nanhasi. Zvakuitika muZanoremba izvi kutotanga asi tiri kukutendai inuwe media. Ende tiri kuda kuti tizozviona izvi. Nekuti isusu tarisiro yedu tiri kuti tasunungurwa. Mukaramba muchidzwa dai zvaibvira. Iriko inonzi mhuri dai yatombosuduruka. Hatina kudzidza mwanangu. Hatiziye kuti zvinoitwa sei, hatiziye zvedu. But kune vanoziya mapurisa isa hatibatsire, anobatsira vane mari. Mapurisa isa hatibatsira, anobatsira ivo vanenge vachiti vakatora stand wopa ivo mapurisa. Saka isusu kumhangara chaiko kuti ukatotorerwa stand kana kuti ukaipara mhosva ukaenda pamakona tata kutya izvo. Because iwe wacho watonomhangara ndiwo unosvika. Saka nyaya zhinji vanhu vazhinji havana kukwanisa kuenda unomhangara. Nekutya kwekuti unotosvika vharirwa iwewe uri right. Wosara watopa chena hauna anokumiririra. Ivo vane mari dzavo momwe, vane handiziva vanenge vachivamirira vacho kuti ndaanani. Ukasungisa nhasi mangwana anoswera abuda, haumugare, unotoita svondo rese uchitiza. Izvozvi imba yari kugara mukomana ari kurimandura. Imba yomunhu ine munhu achakatodzingwa ine bepa rekukanzura. Ambuya ivo vakadzingwa, havana masimba vanokwanisa kushandisa. Muovheti, asi vakadzingwa. Pamba paari kugara ipapo first, paari kugara nemungani wakadzwa kwatatu. Mumwe wacho futi imba yemunhu. Saka nekuda kwekuti hatina kwekumhangara, hatina kwekutaura, hatina kwekuzvisa. Ndanzwa muchitaura makati ari kutorera vanhu dzimba. Tinoziva zvikuru kuti imba inenge itori muzita remunhu. Saka process iyoyo vari kuzvifambisa sei kuti vabva vachinjisa zita remunhu? Harina kuchinjwa. Mazita havachinje. Unongobuda iwewe unongonzi buda. Enda, wotobuda enda yosara upinda. Mapepa iwayo aripo. Haana kuchinjwa.
Saka vanhu vadi kuenda kune matare dzimosva. Matare acho handiti unotanga nekupolisi mwanangu, ndokwandataura kakuyo. Kuti uzosvika kudare unotanga waenda nepapolice station. Ukasvika papolice station iwewe unogona kutogadzirirwa imwe nyaya yekuti unoenda Dhiwe. Woti watorerwa imba, obva waenda futi Dhiwe. Handiti mwana muri kunzwa kuti aurayirwa mahara pamusana pekununura shamwari yake baba. Vanhu manje vanenge vakutyira upenyu hwavo. Asi akato iye kuzosungwa ukuka Mwari akanaka nguva inenge yakwana. Vanhu vanorohwa, vanhu road pamagirisho panoitwa inonzi road block. Target. Vanopinda nezvidhina unosiya wabhadhara mari. Ari kuya arida kuzowaka unobhadhara security fee. Hey, security fee. Ari kupinda nehuni. Vari kudzirisa webhoro wakatomborohwa vauya kuzodhura mabhoro. Unofanira kuvabhadhara vachiisa mari muhomwe. Ndizvo here mararamiro atakuita muZimbabwe? Tiri kubvunza isu kuti ndizvo here ndo here mutemo wako? Izvo zvigaro izvozvo zvekushandisa kuti provincial uchida kushandisa kusvibisa musangano. Tiri kuzviramba kana iwe kuprovince ikoko. Province ngaitoona zvekuita nematanho hakuna maprovincial anouraya vanhu. Vangadai vatosuspenda izvozvi with immediate effect Mbavha, Mhondi. Zvese izvi tinoda kuti vatosuspenda musangano wedu uenderere mberi. Tifurire mberi nemusangano freedom tine ezvino tine peace. Pamaginisho paya tiri kupfuura tichikwira nekudzika. Tichienda nekudzika. Nekuda kwekuti timu iyaiya tiri kutoziva kuti aiwa. Haipo. Pamakanzwa kuti Boston ashaya makafila sei mama? Ndakarwadziwa. Ndine mwana mukomana wesaizi iyoyo akatomborohwa. Ndine mwana mukomana wesaizi yaBoston akatomborohwa. Ndinayo ningi racho zvangu but akazorohwa wacho uyu munin'ina akabirwa foni. Ndikaisa report. Mwana wangu atori pa standby yekuti kune kwaaidawo kuenda. Akarohwa ndikademba ndikadini asi akandibatsira ndakadini ndakamushaya. Ndakarangarira amai vavo kuti chokwadi munhu mukadzi kana wakabereka 9 months. Mwana wako ubuda mumba uchitaenda kana kumagirls. Wodzoka iwewe uchidzi mwana apondwa. Kupondwa pa 20 years. 26 era meno 20 chakuti yes. Pawakutarisira kuti wakusunungurwa. Wani munhu wekuudza zvichemo zvako kuti nini mwana mudachembe. Ona izvi zvinodai. Waponderwa mwana. Hakuna zvakadai. Hakuna zvakadai. Ndakarwadziwa ndakabatikana. Ndakasvika inini pakuenda kumba kwamai vavo ndakapesana zvangu nawo. Asi mukati mangu kusvika nanhasi. Ini ndini mukadzi waNevha Shaw ndonzi Fungai Tembo. Vana vatakakura tichowira tichidya mundiro mumwe chete naRwisai Chivhayo ndo vanga vari baba vacho. Amai vangu vanga vari sahwiro kumba ikoko. Asi izvozvi ushamwari hwatopera nekuti azosungwa murume wangu afoyi hama dzavo. Mashoko ese ekuti vari kunyapa ndakazoona mwana chirohwa kunyepa. Vanhu ngavataure chokwadi chavanenge vaona kwete kuzowedzesa zvavanenge vasina kuziva. Neumbomwe huri kubuda vafakasi vari kunyepa. Vanhu vari kunzi vari munyaya umu sofa pane 5. Asi pari kunzi pane vamwe 2-3 vasati vabati. Imwe Mwari vakaita kuda kwavo akazofawo. Mushure meongororo netsvakiridzo taona kuti ananyakuponda vanzi mabasa avo ndo zvavaitoita. Vamwe ndofunga mangonzwa zvataurwa mastenzi, vamwe vachitaurwa kunzi vakabirwa mari dzavo, vamwe vachibviswa nehembe chaidzo. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Aiwa, wewe comment section mupo pfungwa dzenyu kuti mhondi dzakadai so tingadzidzose here back in the communities. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Aiwa, mupo ma opinions dzenyu comment section, but please don't forget to like, share and subscribe to World Dream Trend so that whenever we post latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time. Totenda wabereki. Totenda.